Yo, big up boss Nomara to the fullest. Yeah, man. Big up boss Nomara to the fullest. Yeah, man. The King was production to the fullest, to the maximum. Yeah, man. Takangogona message mufoni mangu baby achiti ndikupindira pa10 pako ikati go baby kana nini ndakumirira because ndiri matiri ako ana kutora 20 minutes anga asvika andinokuziya mama lole vamudhabhura ende iye munhu akaningerura kuwatiru webebi akanotaura saka aiwa mahwani kusati kwangu ndapindirwa patena monzi webhebi rangu hapana chandakwanisa kuita hangu ndakangonzwa bhebi achita maiwekani zvangu aiwa mahwani kusati kwangu ndapindirwa patena monzi webhebi rangu hapana changakwanisa kuita hangu ndakangonzwa bhebi achita maiwekani zvangu boys 1 2 geremo round ndakazongonzwa dhobu yo yeah man the king was robina nezvikoitisa kujupandane kaaninoyi hapana anoti holane dzingoma yevhira kadzimba kunge pandane atestime dati ndovakanga mupane na wana dem tapojupandane pandinoipa hapana andoti holane dzingoma yevhira kadzimba kunge pandane atestime dati ndovakanga mupane listen matsaga ndovarowa nemubhadha Yeah man. Yes, I am. Production. Yeah man.